Yeah.
Mwaziwai sangano ra Mwari. Kwaziwai sangano. Toda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi nenyasha dzataitigwa naMwari kuti isanganisa mukati mezuva ranhasi nyama nomweya zviri pamwe chete. Regai nditore mukana uno kukwazisa vaenzi vose vari pakati pedu. Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Regai ndikurumidze kupinda mukati menyaya yedu yezuva ranhasi. Musoro wedu wenyaya uri panapa unoti iwo rakanga rakanyogwa ndiwe wakaridzimisa. Rakanga ririmo asi ndiwe wakadini zvako ndiwe wakaridzimisa. Raivemo sure uku rakanga ririko kudenga uku asi ndiwe wakazoridii ndiwe wakaridzimisa. Vanhu vazhinji mukunamata kwavo mazita evanhu vose kubva mukuberekwa kwenyu kubva mukuberekwa kwangu zita kudenga raiveko. Ndiri kuti hama dzinodikanwa vatendi vazhinji takanga tine faniro yokuponeswa kubva pakuberekwa kwedu. Kubva musi wawakazvagwa uchiri rusvava ipo paya zita rakanyogwa kudenga. Asi kamuraramiro zvichiinda nokukura nokungwara nokuziva nokuona nokufamba nokutaura zita rako rakadzimwa. Handizivi rangu handizivi rako asi mukutaura kwangu mumangwanani ano zvinogona kudaro zita rako risisiko rangu risisimo. Asi pakutanga rakanga riripo. Vamwe vazhinji usati wogara muHarare uchigara Zaka kwaSvobono uko pamazuva iwayo zita raivamo. Uchiri kwaRusape uko kwawanga uri kwaMutare kuMakonde uko iko kuya pamazuva iwaya uchiri kugara kumusha une tirauzi rako regirini rawaisunga nebhandi rebhegi uchipfeka maAirtag eblue pamazuva iwaya raivamo. Raririko kudenga. Zvakazongoipira pawakangopinda muHarare ndo pazvakaipa. Kare uko uchiri jaya usati warovora zita kudenga raivako. Asi pawakazongorovora wakangofira kuchata ikokuya zita hakuchina. Usati warovogwa unozviziva iwe kamukurumidziro kawaita kuchechi pamazuva aya raivamo. Iye zvino hameno uchina dhirezi rimwe afungai zvakanaka mai pamazuva aya nedhirezi renyu rimwe riya rainzi visikosi pamazuva aya. Chero kuke meeting mozviziva maitopinda mumachira musina chamakapfeka dhirezi mawacha usiku kuti mupfume muchiri pamazuva iwayo zita kudenga raivako. Zvakangozoipira mava kuno uku kuMandara uku pamakazongoita madhirezi matatu namapeya eshangu dzamana dzoidzi pamakazongoita wigi yebrown neyeblack ndo pazvakashatira. Asi kare zvakanga zvakanaka pamazuva amainda kuchechi muchifamba neshoka pasina mota zita kudenga raivako. Pamakanga muchiri kuroja ipo paya pamairoja
muwani room, murimo mubedroom, muri mukitchen, murimo muspare nechibhaketi, murimo mutoilet. Pamazuva iwayo kudenga raivako, raivako zvakazongoipa chete. Pamakangozodzidza, pamakadzidza mukagraduata, makuti ndava nesainzi, ndava nemaths, izvi zvisati zvavapo izvi, raivamo. Ndiwo makazongoridzimisa, asi raivamo zvaro, raivamo. Munamato wangu munguva dzamangwanani unoti, hama dzangu, kana pane chimwe chinhu chatinofanira kunamatira, kuve kwezita rako kudenga. Tanamatira zvinhu zvakawanda nguva yareba, nezvimwe zvokuti chero tikazvinamatira Mwari akatipa kudenga hatindi. Takumbira zvimwe zvakawanda wanda. Minamato yedu taiwanzira muzvinhu zvisina basa, tichitsanya nokuchema, kuchemera zvinhu zvisina basa. Iro zita kudenga risiko, risiko. Hazvina kuipa kunamatira kuti vana vadzidze vapasa. Ko kana vana vakadzidza vakapasa, mazita enyu mose mhuri asiko kudenga zvoshandei? Ndati kupasa kwevana kwakaipa hereni? Aiwa, hakuna mboipa. Kana tanamatira ufumi, kana tanamatira zvose zvatinazvo, kana tikava nazvo, mazita edu akashayikwa kudenga, zvati kudii manje? Chero ukakumbira utano, ukararama, ukaita utano hwacho, ukaita njanji kusimba, zvabatsirei kupora kwako kana zita kudenga risiko? Tanamatira zvinhu zvakada. Kune vanhu vane chipo chokunamata, akatanga kupfugama apa kunamata apa, munotsumwaira mukamuka, achikuza munamato. Akanamatira general conference, akanamatira division, navaenzi vane voshamizika kuti kati chinodzi division zvinomboreva kuti kudiko. Achikuza munamato namavhesi, achikota namai white, achinamata, agonamatira nyunyena, agonamatira conference, agonamatira chechi, agonamatira maerita, agonamatira mayuthi. Hazvina kuipa kunamatira zvose izvi, munhu waMwari. Chimbonamatirawo zita rako, mbonamatirawo zita rako, kuti Mwari kana mazita odaidzwa kudenga, Mwari ndonamatira kuti rangu rive pakati pevachaponeswa. Teererai madzimai mekutauni imi. Zvimwe zvatinonamata tichichema tichibuda musodzi, zvimwe zvacho hazvina basa. Zvimwe zvacho hazvitomboshandi zvachose. Hazvina kuipa kunamatira varume, hazvina mboshata. Murume wakaenda wakakutiza ndizvo, uri kumunamatira kuti adzoke ndizvo, hazvina kushata. Asi kuzonamata uchichema musodzi, kuchemera murume kudzoka kwake, zvashandei kuti adzoke, zita rako kudenga risiko? Ini ndotoona kuti kana unganamata uchichemaka, chema uburitse musodzi. Kana unganamata uchichema, chemera chinhu ichi. Mwari, mukunamata kwangu ndinochema misodzi pamangwanani, kuti Mwari kana mazita odedzwa kudenga, ndinochemera rangu Mwari kuti ndiwane ririmo. Zivai zvokuchemera vasikana. Zvimwe zvinhu zvatiri kuchemera zvina kana nebasa rose izvi. Ndihoiwo Mwari, ndoda kuti imba yangu ipere, kukana yapera zvodi. Ndihoiwo Mwari, ndoda kuti vana vawanikwe, kana vawanikwa zvodi. Ndiri kuti zvakaipa here kuzvinamatira zvandiri kutaura izvi? Hazvina kuipa, asi ndati imbowana mukana wekunamatira kuvako kwezita rako kudenga. Nokuti ndiri kutaura kudai vamwe akanga ariko asi akadzimwa, akanga ariko asi akadzimwa.
kana muimbi wekwedu achitsanangura pastanza 3 panamba 53 unotaura nyaya inohlisa. Muimbi achitaura unoti duma zuwa mabasa siku nozo kuyenda kokudenga kufunga gemazita kuti sutanyorwa watiwa fambi uya nditewe reku. Muimbi kana achitsanangura uri kuti mamuchizviziva here kuti mazuva emabasa panyika panapa achapera? Apo mazuva emabasa apera, teerera mutendi, kwai kuchangozosara bedzi pakufunga pamusoro pezita kuti rakanyogwa here. Zvimwe zvose zvichadarika izvi zvatiri kumanyidzana nazvo tisingapi Mwari mukana, tisingapi Mwari nguva, zvinotishayisa nguva pabasa raMwari. Muimbi unoti zvose zvichapera izvi, zvichadarika izvi. Mazuva emabasa achapera. Kuinda kubasa kuchadarika, kuriritira mhuri kuchapera, kutsvaka mari kuchapera. Kwaine muimbi kwai pachangozosara chete, kusara koga kwai ndo kuchangozosara uku, kwekuti kuchaonekwa imwe mai yakabata shaya kudai kuseniseni. Mamuka sei? Tamuka mamukawo. Kumabata shaya kwakanaka here? Mai yacho yoti handina kana kumbovata usiku hwose muchiona ndakabata shaya kudai. Kozvafamba sei uchiona ndakabata shaya? Ndiri kunetseka, ndiri kufunga pamusoro pezita rangu kuti rakanyogwa. Zvimwe zvose zvinenge zvadarika, zvose zvinenge zvapera. Zvokudadirana zvichapera, zvokuvengana zvichapera, upenyu hwamakwikwi mukurarama zvose zvichapera. Izvi zvadarika izvi. Kuiwa mukasei nomuvakidzani woita sowadavira, sowaseka, sowakoshora kuti uhwikwe kuti wadavira here. Zvichapera izvi. Izvi zvokuchinjanisa hembe izvi zvichadarika izvi. Muimbi unoti zuva richasvika pauchangozosara uchifunga pamusoro pezita rako chete kuti kudenga ririko here, kuti rakanyogwa here. Iye zvino zvose zviri kufungwa nevanhu ndezvenhema zvoga izvi. Zvamuri kutofunga zvimwe mugere ipapo ine madzoga dzamuri kufunga. Kuona munhu achazofunga pamusoro pezita. Ndine 20 years ndiri muchechi, kambe zita rangu ririko here? Zvandiri muimbisi kuchechi iro zita kudenga ririko here? Nekuti nyaya yokuimbisa ndeimwe, kuvako kwezita kudenga ndokumwe. Kuva kwezita kuchechi kuti wakabhabhatidzwa rikanyogwa iyo ndeimwe nyaya. Zvoda kuchizikamwa kuti kuchechi zvauri kuuya kudenga ririko here? Ririko here? Ichi ndechimwe chakakosha chokunamatira ichi vanhu vaMwari. Mwari ndodawo kuziva pamusoro pezita. Chapter 20 dzazvakazarugwa ndo pandiri panoti kudii?
Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku youpenyu wakakandirwa mudziva romoto. Wakakandirwa mudziva remoto. Zvisina kana mubvunzo. Hazvina kana mubvunzo. Kana zita romunhu rikawanikwa risina kunyorwa mubhuku youpenyu zviri pachena kugwizi gwemoto, hakuna kumwe kwarinenge riri. Ndosaka ndiri kuti vanhu vaMwari, tava nenguva tichiuya kuchechi, tava nenguva tichipuwa mabasa muchechi. Vamwe tine mazita makuru kana kutaugwa zvechechi, asi chakakosha ndechekuti zita rakanyogwa here mubhuku youpenyu? Rakanyogwa here? Kana zita rikawanikwa risina kunyogwa mubhuku youpenyu, zviri pachena kuti zita iri rowanikwa kugwizi gwemoto, kunenge kuri kurashwa kunogwadza. Ndobva ndagwadziwa ini Mateo achiti, havasi vose vanoti kwandiri Ishe Ishe vachapinda muvushe hwekudenga, asi uyo unoita kuda kwaBaba vari kudenga. Woga waita kuda kwaBaba vari kudenga ndiye uchawanikwa zita rake rakanyogwa. Vazhinji vanongoti Ishe Ishe, pano Ishe Ishe, Mwari Mwari, Mwari Mwari. Vhesi inoti mukunamata kwavo nekusheedza kwavo havasi vose vachapinda, havasi vose vane mazita akanyogwa vanopinda chechi. Kuva musavadha hakuiti kuti zita rinyogwe. Kuinda kuchechi hakuiti kuti zita rinyogwe. Kuinda kuchechi ndeimwe nyaya, kunyogwa kwezita ndeimwe nyaya. Zvinamatire munhu waMwari, nguva yareba uchikumbira Mwari zvinhu zvina nebasa rose. Mwari, ndinochema Mwari wangu kuti kana mazita odaidzwa ndirangarire iwo. Izvi zvinoda kunamatigwa izvi, nokuti vazhinji vachazoshamisika nerimwe ramazuva iwe waifunga kuti kudenga uchainda, mazita ozodaidzwa rakuowana pasina. Wotonyepera kushamisika kuti rangu rashayikwa sei, asi muraramiro wako unenge uchiuziva. Ndiwe wakadzimisa woga namararamiro ako. Zvainzi naMwari ita izvi wanga usingaiti, zvainzi naMwari musaita izvi ndo zvawaita. Izvozvo ndo zvisadzimisa zita mubhuku youpenyu. Saka ufaniri kuzomboshamisika. Mwana unenge woshamisikei? Kodaniwa namba 1 kusvika namba 10 rake risipo, iye unogoshamisikei? Iye achiziva kuti kana kunyora wanga asinganyori, kana kumakisa bhuku wanga asingamakisi, kana kuchikoro kwacho waisvika na11. Saka unozoshamisikei kana mazita odaidzwa kubva namba 1 kusvika namba 10 iwe rako risipo? Chii chingakushamisa ipapo? Handiti zhira dzako unenge uchidziziva. Apa panoda kugadziriswa vatendi. Kana tichinamata Mwari, kuzvitsotsa, kurarama uchapa pamberi paMwari, hapana munhu waunenge uchimbotsotsa, unenge uchizvitsotsa woga. Kuita zvaunoita uchifunga kuti wakavanda chechi, hapana vanondiziva. Kuita zvaunoita muri murima, kuita zvaunoita South Africa, kuita zvaunoita wakavharigwa muofisi nabhosi kubasa, uchiti hapana unondiona, uri kungozvitsotsa zita wakadzimisa. Wakazvidzimisira woga. Kana rikashayikwa mubhuku youpenyu, rikangoshayikwa chete kumoto.
ndaiverenga Jesu atuma vadzidzi oti ndai mubasa umu, pindai munharaunda umu mundobata basa. Jesu unoisa vadzidzi muzvipoka vobuda voinda vonodzidzisa vondodzoka zuva rovira. Bhaibheri rinoti vadzidzi vakadzoka nemufaro mukuru kwazvo. Jesu akati madzoko ndimwi mauya nayo misumbu, zvikadzinana Pita tauya nayo. Jesu oti makamira seiko mubasa mundima umu? Vadzidzi voti Jesu hamuna chamamboona imi, kuti nhasi hamuna kuinda nesu. Zvaitika matafamba Jesu umu, mweya yesvina yaichizviisa pasi pedu. Madhimoni nhasi haana kumira. Jesu kwaitika zvikuru uku. Patapinda pamba pen'anga, patangotanga kuimba namba 53, n'anga ikati yadzova Jesu kuti mamusipo. Patavhura vhesi kudai tichiverenga vhesi, patazonamata takuita rukoko, n'anga dzabvuma nemicheka. Jesu vanhu vatendeuka mukati umu, nhasi kwabatwa basa. Jesu unovatarira vadzidzi vachipa ripoti nemufaro kuti n'anga dzatendeuka, mhombwe dzatendeuka, mweya yesvina yanga ichizviisa pasi pedu. Jesu unotarira zviso zvavo, vakafara pazviso nemumwoyo. Jesu unotaura mashoko anoti kuvadzidzi, musafara nechinhu ichi bedzi, kuti mweya yesvina yanga ichizviisa pasi penyu. Farai koga kana mazita yenyu akanyogwa kudenga. Jesu akatozviona kuti zviri kufarigwa navadzidzi ava rabhishi, zvisi zvinhu zvokufarira izvi. Kufarira kuti kwai n'anga dzatendeuka, zvikaenda Jesu hazvisi zvinhu zvokufarira izvi. Munofanira kufara chete kana mazita yenyu akanyogwa kudenga. Teererai vatendi, tine zvinhu zvatirivadza tiri mukati mechechi. Tine zvinhu zvatirivadza savatendi. Tine zvimwe zvokuti Satani watitora akatiisa mukona, akativharira imomo, tikafara takavharigwa nadhiabhurosi, tichifarira zvinhu zvisina basa, iwo mazita kudenga kusina. Jesu oti chamunofanira kufarira, ingofarai kana mazita enyu akanyogwa kupi? Kudenga. Zvimwe zvose zvamuri kufamba muchiita izvi hazvina kuipa, asi munogona kuzviita iwo mazita kusina kudenga. Saka hamufaniri kufara namabasa amafamba mukaita munharaunda. Munofanira kufara kana mazita yenyu akanyogwa kudenga. Vazhinji vanofara kana vakava vaimbi, vanofara zvokuti munhu anogona kuva muimbi kuchechi asi iri mhombwe kunyika, asi kuchechi ari muimbi. Satani wongoti kuimba imba zvako, ende uimba uchiziva kuti hazvina kutanga newe izvi zvokuimba izvi. Ini ndaitoimba kudarika apa. Satani wovharira munhu pamabasa kuchechi asi zita kudenga kusina. Satani wovharira vanhu mukuita zvakanaka, mukutarigwa navanhu, mukuonekwa munharaunda. Munhu uri kurarama achiita mabasa akanaka, asi pari kuita mabasa aya zita rake kudenga hakuna. Jesu oti usafara naizvozvo chete. Handifari nokuva muparidzi kuchechi, handifari nokuva mudzidzisi kuchechi, handifari nokugona kutungamira chechi. Ndinogona kufara kana zita rangu rakanyogwa kudenga. Nokuti vazhinji tiri kuita mabasa makuru, tiri kuita zvikuru,
asi mazita edu kudenga kusina. Jesu woti musafara nechinhu ichocho. Vanhu vanofara zvemwe. Imi vanhu vari kufara munyika munomu. Kana mamusati mazviziva, vanhu vari kufara mazviwa. Vanhu vanofara. Jesu woti farai koga nechinhu ichi. Kana mazita enyu akanyogwa kudenga, zvimwe zvose zvatingatifadza hazvina kushata. Asi chifara kana zita rako riri kudenga. Unoona ukapedza 2000 so kuishandisa, uchiishandisa zita rako rakanyogwa kudenga, izvo zvakaropafadzwa izvo. Zvinenge zvakanaka izvo. Kupedza pfuma, kupedza mari, kuhaya vanhu nemaPA system zvichiitwa zita rako rakanyogwa kudenga, izvo zvakaropafadzwa izvo. Jesu unoti farai koga nechinhu ichi. Kamwe kamufaro katiri kuita madzimai wei. Mamwe mafariro ari kuitwa munyika inoi anotoratidza chero vahedheni pachena kuti mafariro amai ava panyika panapa chero kudenga vaindi. Kamufariro kacho so kanotongoratidza kuti hapana kunoendwa. Regai vafare vapedze shungu, nokuti kana vatendi vanoponeswa voenda kudenga kundofara, ava vanenge vasipo. Kufara kwavo ndepe kwanopanyika. Farai koga kana mazita enyu akanyogwa kudenga. Pano tichipa na Daniel 12 pavhesi ya 1 kusvika 3. Daniel chapter 12 pavhesi ya 1 kusvika 3. Nenguva iyo Mikaeri achasimuka, iye muchinda mukuru anochengeta vana navanhu vako. Ndizvo. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo, isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira nguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka. Pakusimuka kwaMikaeri, teerera mutende, pane njodzi ichaitika isina kumboitika kubva pakusikwa kwamarudzi. Pakusimuka kwaMikaeri, iye anombodzi Mikaeri ndianiko? Ndiye wataiziva kare achinzi Emanueri, Ishe unesu. Pamazuva ake achanzi muchinda werugare, achapfeka bhachi renyasha, achiri kuhwira vanhu tsitsi. Asi pana Daniel 12 apa, nazita rachinja, wabvisa bhachi renyasha, wapfeka bhachi rehondo. Vhesi yoti panguva iyoyo Mikaeri uchasimuka. Pakusimuka kwake achidzika panyika, Bhaibheri rinoti pachaitika njodzi isina kumbovapo kubva nyika yakasikwa. Zvikanzi panguva iyoyo vanhu vachagwigwa panjodzi iyi, vanhu chete vanenge vane mazita akanyogwa mubhuku yeupenyu. Ndo vanhu vachapukunyuka pahondo iyi. Ndo vanhu vachagwigwa panjodzi ichaitika isina kumboitika. Saka kana koitika zvisina kumboitika, teerera munhu waMwari, zvichaitika zvisati zvamboitika izvi, zvisati zvaitika, unofanira kuti uone kuti zita rako ranyogwa here mubhuku yeupenyu. Nokuti kusimuka kwaMikaeri, akasimuka zita rako risiko kudenga uko. Njodzi iyi ichawira vanhu vose vane mazita asiko kudenga. Saka izvozvi ndiri kutotaurawo hana yangu iri kurohwa nehana, kuti rangu ririko here.
nokuti kuparidza uchionekwa nenyika yose hazvisizvo zvinonyoresa zita. Zvokuparidza kuparidzawo kunyogwa kwezita ndeimwe nyaya. Ende hapachina nguva yakareba kuti Mika irasimukeka. Chero imwe mukaona zviratidzo, mukaona zvioneso nezviri kuitika mukati menyika, dzimwe mharidzo dzacho chero musina kuparidzigwa, kamuraramiro kari kuitika kumba kwenyu nezviri kuitika navana venyu nemurume wenyu, zvioneso zviri pachena kuti Mika iri osimuka. Pasina wakuparidzirai mhai, zviri kuitika zvoga kumba kwenyu, mhinduro dzamuri kupuwa nemwana wamakazvara imharidzo yakakwana kuti musunure kuti Mika iri osimuka. Zvino pakusimuka kwake manje Mika iri, zita rikawanikwa risina kunyogwa. Mika iri akasimuka kudenga uku, zita risina kunyogwa. Aipapo ndo pakaomaka ipapo. Ini ndo potondinetsa kuti kune munhu une makore ari muchechi iri mhombwe, iye Mika iri osimuka kudai. Kuti patiri pano kuchava kuchataugwa here zvokuti nhai mamai imi regai kuhugwa patiri panapa nenguva yatiri. Kuchataugwa here nyaya dzakadaro kuvanhu vane shungu dzokuti mazita ave mubhuku yeupenyu. Kuchataugwa here nyaya idzodzo dzekuti iwe unovata kusvika na11 wouya kuchechi na10 to 12 mharidzo ichipera na12 wodzokera kumba hatichakuoni futi. Mika iri achida kusimuka. Ndo zvatingava tingaita here nhai vasikana imi, nhai madzimai imi, nhai vasikana imi. Ndo muraramiro watingaita here Mika iri osimuka. Uyu Mika iri osimuka. Kwaende kana akasimuka zita risimo, njodzi yacho ichaitika hazvina kumbovonekwa kubva nyika yakasikwa. Asi vachapukunyuka panjodzi kana zita rakanyogwa. Uri kudivi kwaro. Asi Mika iri akasimuka zita risina kunyogwa, pane pasina kumira zvakanaka. Mubvunzo uri kungondinetsa ndewekuti rangu ririmovo here? Rangu ririmo here? Korako ke ririko here? Kana ndandingatora mukana mukati meupenyu kumbomira kunamatira zvimwe zvese izvi, ndimbochemera pamusoro pezita, ndimbonamatira pamusoro pezita. Mwari nguva yareba ndiri nhengo yechechi, ndinozikamwa ndiri muparidzi kuchechi, ndinozikamwa ndiri erite vanogona. Kana ndikatungamira gore iroro shuwa zvose zvinoendeka. Kana ndikaitungamire madzimai chero nedhokasi inopindwa, zvose Mwari ndiri kuita. Asi ndine mubvunzo, zita rangu ririko here? Ririko here Mwari? Kana kuti ndiri ngoita zvepano pasi, kana mazita oshedzwa kudenga. Ko imwi indai kwamaitira mabasa enyu, ndaitira kumandara Mwari, ndini ndakatungamira kubva ichiri dhokasi. Pakazouya women's ministries Mwari ndakatungamira futi, ndakatungamira kwese Mwari. Ko hamuchandizivi nhai Jesu? Jesu unoti ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai. Indai kwamaiitira mabasa enyu. Kundaimbira kamandara ina ndambokuziva. Ndambokuziva. Rangu ririmo here? Ko iro rako ririmo here? Chapter 3 dzaMalaki paverse 16 tinamate munhu waMwari. Chapter 3 paverse ya 16 ririmo here? Ririmo here? Malachi chapter 3 verse 16 panoti kudima inini? Verse 16
Ipapo vaitya Jehovha vakataurirana. Teerera uwese. Jehovha akateerera akanzwa. Bhuku yokurangaridza ikanyorwa pamberi pake nokuda kwevanotya Jehovha vachirangarira zita rake. Ipapo vaitya Jehovha vakataurirana. Teerera mutendi. Ipapo vaitya Jehovha vakataurirana. Pakutaurirana kwavo vhesi yati Jehovha ari kudenga wakateerera vachitaurirana. Kwai Jehovha ateerera ndokubva awa nyaya dzacho dzaitaugwa. Awa nyaya dzacho dzaitaugwa ari kudenga. Kwai bhuku rakazarugwa ndokubva mazita anyogwa pamusoro pavanhu vakataurirana vachitya Mwari. Mwari ari kudenga, vanhu vachitaurirana vachifamba mutara umu, vachitaurirana nyaya dzavo vachifamba vari mutara umu. Mwari ndokubva ateerera ari kudenga, ndokubva awa zvaitaugwa, ndokubva ati vafana vhurai bhuku kudenga umu. Vhurai bhuku, torai chokunyoresa. Kana Jeremia achitsanangura bhilo inonyoresa kudenga, kwai ipeni yamatare ine muromo wedhaimani kudenga. Zvikaitorai bhilo, nyorai mazita. Nemhaka yekungotaurirana chete vanhu vachifamba, nemhaka yenyaya dzavo vagere mudhainingi mavo, nemhaka yenyaya dzavo dzavanotaurirana vavete zvavo vachitaurirana nyaya dzavo, mabhuku anozarugwa, mazita onyogwa kudenga. Imi vatendi, mamuchizviziva here kuti pamusoro penyaya dzatinotauririrana zvinoita kuti mazita adzimwe? Pamusoro penyaya dzinotaugwa navanhu zvinoita kuti mabhuku kudenga azarugwe, mazita kana anga asiko kudenga anyogwe. Nemhaka yekutaurirana chete. Pamusoro penyaya pamashoko chete, vanhu vachingotaurirana vagere kana vavete kana vachifamba, chero kutumira pameseji mufoni. Mashoko acho anotumigwa achaita kuti vamwe vanhu kana mazita anga asiko kudenga. Nemhaka yokutaurirana chero pafoni mazita achanyogwa. Zvoenderana nekuti munenge muchitaurirana kuti kudii. Pamunenge muchitaura nyaya dzenyu paya muri kutaurirana kuti kudii. Izvozvo kune vanhu vana makore vagere muchechi, kana ukavatarira ungamboti mazita ekudenga haana, ariko. Kana wakamutarira izvezvi agere apa nemudzipa nyota wake akanyura musutu, mungambomufungira imi kuti zita kudenga hakuna. Koivo mai vacho kana vaisa wigi namagirazi kumeso namabring socks vorova step, ungaziva here kuti zita kudenga hakuna? Vazhinji mazita nemhaka yenyaya chete akadzimwa. Saka chifunga kuti musi waitaura nani muchiti kudii. Nyaya dzenyu dzaimbova dzakananga kuti kudii dzamaitaura. Nenyaya dzenyu idzodzo mukutaurirana kwenyu zita ririko kudenga. Nenyaya dzenyu idzodzo mazita akadzimwa. Saka tinofanira kungwarira vatendi mukutaura chaiko. Ngatingwarire nyaya dzedu. Hazvinei kuti unenge uchitaura nani, ngwarirai nyaya dzenyu savatendi. Tinokwera tongoimba kuno kuchechi tichikwazisa vanhu happy Sabbath. Happy kune vachainda iwe hawindi. Nemhaka yenyaya dzako. Vamwe vanhu nyaya dzavo kutozikamwa kuti ndikashongana namai ava handitodi kuti ndishongana navo, nokuti kana ndikangoshongana navo nyaya dzavo dzavanotaura hadzinei nedenga.
unotozika moti kana kuchida kuzika mwanya dzose dzabuda ndaunova mhorosa unongosvika kuti mhoro hautauri zvimwe unongosvika kuti mhoro iyi maidhuve wogumira ipapo uchawa usina kumbovati makadii uchawa nyaya dzacho vasikana dzimwe dzinodzimisa mazita kawa vanhu vachitsanangura nyaya dzekumba kwevanhu zvimwe zvacho varidzi vacho vari kutoti nyaya dzacho dzakaitikana 1 am pakati peusiku varidzi venyaya idzi vari kuti ndo padzakaitika asi unoshama umwe munhu achirondedzera kuti de une ukama navo aiwa vakuvudza aiwa uri paapu aiwa saka wazviziva sei wasurondedzera nyaya dzose idzi munhu akatanga kurondedzera zvikumhuri kwevanhu hamuna kuzviwa vanodziva nezvikwambo kwaiba mukuru vacho vakanga vane zvikwambo kwaiva nenyoka kwaiva nezvidhoma kwaikudini nyaya dzacho hadzinei nokuponeswa kwavanhu dzodzimisa mazita zvino vaita Jehovha vakataurirana Mwari akateerera akanzwa bhuku kudenga ikazarugwa vakanyogwa pamusoro pevaita Jehovha. Vaita Jehovha vanotya Mwari kana vachitaurirana vanongotaurirana nyaya dzokuponeswa kwavanhu. Chii chatingaita kuraini kwedu kwatinogara uko kuti vanhu vaone kunaka kwaMwari? Uyaitira ngani vasikana? Uyaitira ngani? Chirikadzi ingani muraini medu munomu? Ko nherera dzisingaendi kuchikoro ingani? Ko vakafoira metsi vangani? Vanoda kudzokorodza kuchikoro vangani? Ndezvipi zvatingaita? Ngationesanei vasikana, ngationesanei. Chii chatingaita kuti vanhu vasingazivi Mwari munharaunda medumu vazive Mwari? Toita zvipi? Vanotya Jehovha vakataurirana nekurangana pane zvaMwari, zita rinonyogwa. Ini handinayo vasikana haikwana nayo kubhadhara yose school fees. Haikwani. Ini ndingori ne50. Alright, kana mune 50 kuti tindise nherera kuchikoro. Ina handinangu, indine 30. Vasikana indinowedzera 20. Vasikana mati kumadomasi kwedu kokunobude iko ndongokupaiwo $10. Vaitya Jehovha vakataurirana. Mwari akateerera akazviwa, bhuku ikazarugwa, mazita akanyogwa kudenga. Iwa huna kana chimwe chaMwari chaunotaura kana washamisa muromo kutoti zvarongwa zvaMwari zvokuponeswa kwavanhu iwe unenge uchikakatira sure. Hauna kana chimwe chokuponeswa kwavanhu. Matauriro avanhu vazhinji anoratidza kuti havatyi Mwari. Nenyaya yokusatya Mwari mazita achadzimwa. Si Mwari ngaavongwe masikati nokuti mukana uchiripo. Mukana uchiripo. Mikaira asati asimuka, peni yamatare nemuromo wedhaimani kudenga ichiriko. Mabhuku okunyora, bhuku youpenyu ichiriko. Saka isarudzo yomunhu achiri mupenyu, achiri panyika, unogona kuzvinyoresa oga. Mwari handina shuwa kuti zita rangu ririko here. Asi pamuraramiro wangu, kana ndikarangarira zhira dzangu, ndikarangarira matauriro angu Mwari, ndikarangarira mafambiro angu, ndikarangarira chero pandakambovata, Mwari ndinorangarira kuti zvinogona kudaro zita rangu rakadzimwa. Handina shuwa Mwari. Chero nendiri kuparidza kudai handina shuwa. Handizivi kuti dai taiwana mukana kuti Mwari imbotumaiwo ngirozi nebhuku ramazita. Ngirozi iuye nebhuku kuno kumberi uko. Kuti pamandara chechi navaenzi vashanya kusanganisa nemuparidzi wacho tokumbirawo bhuku ina mazita avanhu vari kudenga kuti iuye amboshedzegwa. Ngirozi youya kuno kumberi nebhuku iwe uripo wakagara kudaro so.
wakateerera mazita achidamwa, unofenda rekupesira richidamwa rako pasina. Dai zvaigoneka Mwari waitiwira nyasha, munhu womboshandukawo mararamiro, asi munhu unozviziva mufambiro wangu uyu, matauriro wangu aya, izvi zvandinomboita izvi, Mwari unozviziva kuti unoti nesabata hakushandwi, asi iwe unozvipira kuti unoshanda nesabata pasina anokumanikidza futi, kutomukira kusaluni nesabata. Kunokumbira vari mberi kuti vasikana ndokumbirawo kukupindirai vasikana. Ndini superintendent nhasi, vai vakati zviko superintendent chiko, ndini superintendent nhasi, ndatonoroka totangana naye, ndikumbira kupindirai vasikana nesabata, kusaluni nesabata. Unongozviziva wani kuti ndiwe wakazvidzimisa oga, ndiwe wakazvidzimisa. Mazuva waigera musoro wako bhobo zvakaoma paya, mari isingakwani muchirova vheji kubva 1 kusvika 30 mwedzi wese, ya uchingonogegwa kwe50 cents paya, raivako pamakangoita mari zvishoma, kungoita zvimari ipo paya, pawakazongobuda mumasandaki ukapinda mumatomi, iye zvino wava mugogo nezita radzimwe. Vaita Jehovha vakataurirana, Mwari akateerera ari kudenga, akanzwa, bhuku ikazarugwa. Ndiri kuti munguva dzamasikati aripo here anoti Mwari, ina handizivi hangu, asi kuchechi ndaana makore, ndavana makore Mwari, vana vose ndakazvarira muchechi, ini ndiri wechechi Mwari, ndinozikamwa chero kumuri kuti ini ndiri munhu wechechi, asi pazita kudenga apa, ini Mwari handina shuwa, handizivi hangu, handingazvitongeri Mwari, asi munamato wangu. Kana mazita odaidzwa kudenga Mwari, ndinoshuvira kuti rangu rive pakati pavachaponeswa. Kana uri munamato wako, usimuke tinamate. Mwari ndirangarirei, zvingandibatsirei kuita makore ndiri muchechi, zvondibatsirei kubatsira nherera nechirikadzi, zvotibatsirei kupedza mari tichienda kumajere, zvotibatsirei kurusa nguva nokuita zvimwe zvinonakidza munyika, tichiti tinonamata Mwari, asi patiri kunamata mazita edu kudenga Mwari kusina. Mwari mukati mezuva ranhasi ndibatsirei, kubva zvino zvichienda mberi ndidzidziseiwo chokunamatira. Mwari ndinoshuvira, kana mazita odaidzwa kudenga Mwari, ndinoshuvira rangu rive pakati pavachaponeswa. Hazvindibetseri kuva nhengo yechechi, hazvindibetseri kushanda kuchechi, hazvindibetseri kutungamira, hazvindibetseri kuita basa guru kuchechi kana zita rangu risina kunyogwa. Mwari ndirangarireiwo, Mwari ndirangarireiwo. Muimbisi wekwedu unobva ati tenzi ndinangise pfuma dze pasipo ndinoche makope ndamodanga kumsoro. Dai Mwari angatiwira nyasha, ichi ndechakavanzika. Unogona kufara uchifunga kuti ririko, iro risiko. Mwari ngaatibatsire. Kune mazita ariko hatimazivi edu, akanyogwa kudenga. Mwari ngaatibatsire kuti tirambe tichirarama zvinodiwa naMwari, kuti mazita asadzimwa, arambe ariko kusvika Mikaeri achisimuka, njodzi huru ichiitika. Tinoshuvira kuti dai Mwari vangatigwira pakupedzisira tidere tose mazita mubhuku youpenyu. Dai Mwari angatikomborera nekusingaperi. Amen. Usimbire kuna Kristu, andida wiri ne munu, asimuzita ra Jesu, dinomira kuna Jesu, diye dombone yo yangu, shimwendi chanyura za
Jesu ndiye domboneyo yangu, chimwendi cha nyura zangu. Chirangano chake icho nechidzidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu, chimwendi cha nyura zangu. Apo andenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu,